Ladies and gentlemen, it's your boy, Love Mo. Today I'm back nenyaya yaDorcas Moyo. Zvamanga muchingoona vanhu vangu vachipopota vachiita sei. Kuna nguva dzati vasangana nenyaya, Dorcas Moyo akaposta post yekuti ranganai asi zvichakona. So she faced backlash from the members of the public. They thought she was addressing the issue of 31 March protest, but she explained herself paakafonera naBishop Nyamakanga vachiedza kuda kunzwisisa kuti ndezvipi zvaanga achinangana nazvo, ndezvipi zvaakanga achitsanangura. So she explained to the bishop and akabuditsa kuti ane zviri kutomunetsa mukati meupenyu hwake, zvaari kuda kutobatsirwawo kunamata. Saka bishop was asking for forgiveness on her behalf to the members of the public. If I offended anyone, ngaawane mukana wekuti andiregerere, asi ndakanga ndisiri kutaura zvine chekuita nematongerwo enyika oro nezveprotest yakatarisirwa nevanhu kuti musi wa31 March. Ngatisangane mucomment section muchitiudza zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Dorcas Moyo, is she trying to run away from the truth, or trying to run away panyaya yaakataura achiona kukura kwaita nyaya, kana kuti ane zvekutomunetsa muupenyu hwake? Rega tikusire muchiona vhidhiyo mozotiudza zvamunofunga mucomment section. Hallelujah, hama dzinodikana. It's good to see you all. Nyika iri kuboila, vanhu vari kubvira nehasha, vanhu vakatsamwa, vanhu vakagumbuka. Zvaita kuti hanzvadzi yangu Dorcas Moyo vangonyorewo vasina pfungwa yekuti mugumburwe, vasina pfungwa yekuti mutsamwe, vasina pfungwa yekuti muviruke nehasha. Now the Bible says, blessed are the peacemakers, for they shall be called the sons of God. And the Bible says in the book of Proverbs as well, minduro nyoro inodzora kutsamwa. I know kuti makabatikana, makatsamwa, makagumbuka. And I know also kuti vazogono kuenda kumashows, vazoflya kuenda kuDubai, vaite mashows Atlanta, Georgia, South Africa, Tanzania, vapiwe ma-awards. It is because of you. And pasina imimi, we won't be talking of Dorcas Moyo, but because of you, today she is what she is. But papotseka panenge papotseka. On her behalf, please accept my apologies. Hatigoni kugadzirisa pakaipa nekuyipisa. Hatigoni kugadzirisa papotseka nekupotsa zvekare. But tinongogona kugadzirisa paipa nechakanaka. Please calm down. Chidzikamai. She needs your support. She needs you. Kunyora kwa wakaita havana kunyora vaine pfungwa dzekuti zviri kurongwa zvichakona musi wa31 zvahandizvo. But semunhu ane hondo dzake vane ma-personal battles avo that I cannot even explain, as she explained it to me yesterday on the phone. But please, people of Zimbabwe, find it in your heart to forgive our dear sister vakapinda crossfire. You and me, may we continue to pray for this nation.
Let us continue to pray. Just find 3 minutes of your time today. Kuma church kwenye ikoko. Fundis. Encourage your members of your flock to find 3 minutes to pray for the nation of Zimbabwe. Let us pray for God's will to prevail in this nation. May God continue to bless you, and may God continue to bless Zimbabwe. Kana kari kekutanga kuve pano pa Life Prime Television. This is your time to subscribe, share, like and comment. Comment amahara madzangu hazvirambidzwi. Ndokuti tione kuti zvatiri kuita zvinhu here, uyezve muchitiudzawo zvinogona kutibatsira. Ndo ukama hwacho tichionesana nyaya mamiriro adzakaita. Saka ngatisanganei mucomment section muchitiudza zvamaona muvidhio kuti ndezvipi zvamunofunga pamusoro pevidhio. It's bye bye for now.